vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kana kuri kunzi unenge uine issue iyo yaunenge uchisangana nayo murelationship kana kuti mumarriage mako, you can bring your story to my inbox, then ndobva ndazoiverenga. Zvimwe kuda tinokwanisa kuwanawo rubatsiro mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 34 years ekuberekwa. Ndatova netime, a very long time, ndiri murelationship nemudzimai wangu. Mudzimai wangu uyu mukoma iye akandinyepera pamakore kuti mudiki kwandiri. Saka mazuva awo pandakatanga kunzwa makuhwa ekuti iye mukuru kwandiri, ndakaramba mukoma, ndikaramba kuzvibhilivha, but chokwadi chainge chitongori pachena. But kana wakanyura murudo, you will never believe kuti izvi ndo zviri kuitika. Awa ndo masanganirawo atakaita inini neuyo akazova mudzimai wangu. There was a time apo pandainge ndamboenda zvangu kunodhindisa passport yangu, saka ndakashandisa makombi. Zvino takati tiri pabhodha paya tichidhindisa zvedu mapasipoti edu kuti tiwane madays, ndo pandakabva ndasangana nemukadzi uyu. Iye ainge akamira kumberi kwangu, ndokubva tatanga kutaura paya. Saka mukunotaura iye ndakabva ndaona kuti ainge achingogarawo in that same location umo mandainge ndichigara. Zvikandinetsa kuti sei munhu uyu ndisingamuzivi. Akabva anditi ainge asina kana nguva abva kuZim. Ndikabva ndatoti ava ndo vanhu vakanaka ava, havasati vava kunyatso kuziva South Africa. At that time akandikudza kuti sezvo ainge asina mari, ainge angodhindisa zvake 1 month, and paainge akabva kuZim for the first time achiya kuSouth Africa ainge akapiwa zvekare umwe mwedzi. Ndikabva ndati ava ndo mwarika vatisanganisa. Ndakabva ndataura naye mukadzi uyu kuzonosvika ndichizomubhadharirawo kombi tichibvako kumesina ikoko tichiuya kunoku kwatinogara. Saka iye akabva atonakirwa neni because ndakamuudzawo kuti I was someone ainge atoriwo desperate for love. Ndainge ndichingodawo munhu wekuti kana akandipa moyo wake wose, mari ndaikwanisa kuiunganidza yekuti ndinge ndichizonomuroora. Iye akabva ati it is fine, but mukoma chekutanga chaakandinyepera ndechekuti iye muno muSouth Africa ainge ava nenguva achigara muno muSouth Africa, ainge akambouya muno muSouth Africa nemurume wake, ndokubva azodzokera kuZim, then vakabva vazokonana vari kuZim ikoko. Passport yake mukoma from that day akaramba kundiratidza madays ainge adhindisa. Passport haina kubuda, yainge yava kungonzi passport iri kwasisi, sezvo at that time ainge achigara kwasisi. Passport yakazotobuda mushure mekunge ndakonofrantiwa neumwe murume uyo ainge azongowanawo mafone numbers angu, akanditi saka iwewe ndiwe uri kudanana nemukadzi wangu. Ndakarohwa nehana because murume uyu akabva atorakidza kutoti kundiziva ainge achitondiziva. Saka mukuzononetsana nemurume uya ndo paakabva azondiudza makore emukadzi uyu. Iniwo ndakabva ndazoti ndabva kubasa ndikabva ndamubvunza kuti nhaiwe ishuwa here kuti iwewe uri mukuru kwandiri uye munhu uyu unomuziva here? Akabva ati ndinomuziva, takambotaura tichita sekunge tichada kudanana, but this was before you. Ndikabva ndazongomuona kuti munhu anodisisa vakadzi, ndikabva ndazongomuramba. Panondirwadza ndepekuti ndakamubvunza kuti saka wakarara naye here munhu uyu? Iye akabva ati kwete never. Ndinosema ini handingarari nemunhu wandinoziva kuti anodanana nevakadzi vakawanda, but makuhwa andakazonzwa ndeyekuti nemuchinda uyu vakatombogara vose. Saka zvinhu zvekuti nanhasi uno zvichiri pamoyo pangu. Yes, I know kuti she is old than I am, but munongoziva kuti rudo ibofu. Ndinomuda, but ndinongodawo kungoti andiudze kuti zveshuwa here zvandakamboudzwa kuti iye nemurume uyu vaitotorana vachitorarana ichokwadi here. And kana akakwanisawo kundiudza chokwadi, at least ndinokwanisa kumuregerera, because mumwoyo mangu handisati ndakwanisa kumuregerera. That is the first issue mukoma. Saka this issue ndingangoti ndo yakabva yazoaffect our relationship, because kubva zvandakaziva about her secret akabva azotanga kuva munhu ainge ari very stubborn. Mazuva andainge ndisati ndafind out about her relationship, munhu ainge aine unyoro kwandiri zvekuti ndainyatsokuona kuti this woman she wants this marriage. But kubva
dhiri iri parakangoputika, munhu anogara aine ukasha hwekuti kana ndikatarisa upenyu hwose hwandararama naye mukadzi uyu, ndega ndinoona kuti kana mwana wacho angabuda sei, because nguva yekuti tinge tichingovawo romantic hatina nguva yekuti tinomboita romantic, tongogara tiri vanhu vanenge vachingotukana at all the times. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvinondiafecta mupfungwa dzangu, but iye anonditi anondida ende haadi kuti tinge tichirambana, but chinondirwadza ndechekuti relationship yedu yatongova relationship yekuti tinongogara tichinetsana tichibvarurirana hembe, because iye ndo kwake ikoko. Kana akangonetsana neni, kana paine zvinenge zvamubhowa, mukoma anosarudza kuti ange achitutunura hembe dzangu obva atanga kudzigura dzose nechigero, ende tinozoti paya kana tazowirirana zvekare ndo patinotanga futi kupinda bhizi tobva tatanga kutenga hembe. Ndakatombosvika pastage yekuti ndakaramwa kutenga hembe ndichiona kuti I am not going anywhere with my life, because ndiri munhu ainge ava kungoraramira kutenga hembe. That is another issue as well. Imwe issue yekupedzisira iyo yandinofungidzirawo kuti iyewo dai akwanisawo kungodzora moyo wake, kana kuri kunzi ane zvaanoshandisa dai akwanisa kungoregedza kushandisawo kana ari mafamily planning, kuitira kuti akwanise kundiitira mwana, because already kana ndikatarisa makore awo andainvesta maari kuti ndinge ndichingomusiya achienda zvinorwadza mukoma, because kumba kwavo uko atori nemadevelopments awo aakakwanisa kuita through inini pabasa pangu pandinoshanda mukoma. Inini ndine access yezvinhu zvakawanda nekuti murungu wangu iye ane auction. Saka pane nguva dziya dzekuti kune vamwe varungu vanenge vafa, saka vana vacho vanenge vasingazivi kuti maproperties awa mafurniture emumba vange vachimaenda kupi, saka ndinokwanisa kutongodoneterwa mafurniture, then iyewo aipota achiti paya pandinenge ndadoneterwa zvinhu zvandinenge ndichida kutengesa, obva anditi ndinokumbirawo kuti mundipe zvinhu izvi nechikwereti ndobva ndazokubhadharai. Saka iye akasvika pakuzadza 3 rooms iyo yaanoti akavakira amai vake ari ega, which means kuti inini she does not see kuti ndakamubatsira, ndokubva azadza imba iyoyo neproperty iyo yaakawana kuburikidza neni. Saka zvose izvi anoti kana akatsamwa paya ndo zvaanenge achitaura kuti iwe unondibatsira nei, nekuti kana ndakazvitarisa amai vangu ndakavavakira imba ndiri ndega, after that ndakavatengera property ndiri ndega, property yekuti akandikumbira kuti ndibatsireiwo property yekuti inini ndini ndakatomupa property iyi achiti iye achazondibhadhara. Zvino zvinoita here kuti unge uchizoronda mudzimai wako chikwereti uchiti ndipe mari yangu iya? Zvinhu izvi zvinondirwadza, that is another. Zvinhu izvi zvinondirwadza, that is the second issue. And issue iyoyo yemwana ndo imwe inoita kuti ndinge ndichinyanya kunzwa kudzimbikana, ndichiti mukadzi wangu uyu dai akwanisawo kungopafungisisa ipapo kuti mwana anokwanisa kutibatsira kuti tinge tichigara zvakanaka. Saka handiziviwo vedare zvimwe kuda inini ndini ndiri kutaura naye in a rough manner. Hanzi vakadzi vanodawo softers, saka handizivi kuti softers yaanoda mukadzi wangu uyu ndeipi, ndingamupindawo nenzira dzipi kuti ange achikwanisa kundizvarira, because ndinotombozama kutaura naye but iye anoti iwe hauzvizivi here kuti mukadzi kunyange usina kana family planning, kana ukangobatwa rafu nemurume nhumbu haibati. Saka ndiri kushaya kuti ndovawo romantic sei kumunhu anongogara akatsamwa, ndingavawo romantic sei kumukadzi wekuti nguva dzake zhinji anenge achingopopota achikuitira stubborn. Plus nenyaya idzi dzakamboitika tisati tapinda murelationship dzekuti akandinyepera makore, akandinyepera kuti haana kumbogara akadanana nemuchinda uyo wekuzondifonera achindituka achindiudza kuti ndinge tichisiyana nemukadzi wake. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinondirwadza mumwoyo mangu. Ndingaitawo sei kuti ndinge tichigadzirisana naye mukadzi wangu uyu? Ndinoziva kuti ndiri munhuwo, pane zvandinomukanganisira, but handisati ndakambomuchita uye handisati ndakambomurova. Kunyange ipapo apo paanenge achiita ruzha neni, iye ndiye anenge achitondikakata achida kuti ndige ndichimurova. Zvino ndakazviudza kuti nemadiro andinomuita handidi kuti ndinge ndichimurova, but dzimwe nguva ndinombofunga kuti
but dzimwe nguva ndinombozvibvunza kuti kusamurova kwandinomuita ndokunokonzeresa here kuti ange achizondijairira nenzira dzose idzi dzaanondijairira nadzo. Please assist me mucomment section, ndichange ndichizotevera. Please ndinokumbirawo rubatsiro rwenyu. Nyaya yangu yakarebesa mukoma, ndokusaka ndangozamawo kuti ndinge ndichingoti gagaga. Ndazamawo nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichingokupaiwo a brief story of my life, apo pandinoona kuti apa ndo panopota pachisheka foundation yerelationship yangu. Foundation yerelationship yangu ndinoona sekunge yakasheka. Ndingaitawo sei kuti ndinge ndichiigadzirisa so that inini naye tinge tichikwanisa kuzoraramisana mune zvakanaka. Chimwe zvekare chinondirwadza ndechekuti kubva zvandakatanga kugara naye handisati ndakwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichidzokera naye kumusha. Gore negore tinotoronga kuti this year tichaenda tose kumusha, but kana December ava kunosvika panongoitika dzimwe noise dzekuti iye anozopedzisira aenda ega kumusha. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedwe, hanzi foundation yerelationship yangu yakasheka, ndibatsireiwo kuti ndinge ndichigadzirisa relationship yangu. Mukoma ndakavabvunza kuti mati amai guru vanoenda kumusha each and every year vari vega, makamboenda ivo vakamboendawo here kumusha kwenyu, makambovathumawo here kuti vange vachienda kumusha kwenyu? Ivo mukoma vakati ndakatombovapa grocery, ndakavabatisa grocery kuti vange vachinosvitsa grocery iroro kuna muchembere vangu, but vava mubhazi takabva tatanga kunetsana tikatukana. Nguva yose pavainge vari kuzimu taingova tiri pakati pekutukana. Ivo vakanditi handisi post girl, haunganditumi kuna amai vako iwe usati wandibvisira kana sent. Hey, pakaipa. Ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. As a man I know kuti zvinenge zvava kurwadza. Let's just say kuti maybe mukoma vedu vava tungoti maybe vava 9 years vagere in this relationship na mai guru ava. So zvinenge zvava kuvarwadza kuti kucalculate 9 years mugere nemunhu no mwana. Munhu anoti iye akavakira amai vake 3-roomed house akaisa furniture, but kana ukatarira mari dzose dzinenge dzichishanda dzinenge dziri mari dzako, but iwewe manje kumusha kwavo unenge uchingozikanwa pafoni kuti uri mukwasha wekujoni. Saka I think ndo zvinenge zvava kutirwadza sevanhurume, wozongoramba wakabatirira uchiti zvimwe kuda ndikaitirwawo mwana zvinenge zviri nani, but mwana kutoti mwana hanzi hakuna mwana ari kuya, dai angondinzwirawo tsitsi akandiitira mwana. Hey.